ndagara ndichavuya kandorovora. Ko ndamboramba kurovora here? Ndouya ndorovora. Manje so. Asi kana ndovuya moziva kuti dzimwe mombe dzenyu mbiri mobvunza mwana wenyu. Haiwa ndati dzimwe mombe mbiri mobvunza mwana wenyu. Ndatopedza so. Ndinongoshtaura naye. Zvekuzobvunzwa roora everyday zvozomboda here? Ndati ndinongoshtaura naye. Ndi baba vako. Sandongoshtaura nawo kudaro. Okay, plus saka mombe dzauri kutaura dzoti ndinobvunza inini ndindakufanira kuroora. Ndakupira kudzungaira kakuzi mari dzangu dzaunenge uchidla dzose idzo. Ichenji dzangu ngani dzaunenge uchidla uchitanzi murume atori chenji. Ichenji ngani dzaunenge utori. Newe ito tumakoini shosho taunenge tadzosera chenji mushopu. Nisira unotora 10 rand yangu patapedza kuyo. Imari dzangu ngani? Saka 10 rand ndinotenga mombe. Ndinotenga mombe mbiri. Unodzungaira ndiwe yega wakatora. Kuma last week unotora imwe 20 rand. Tumakoini. Kumakoini tukureze ito kaunde chamwari. Kuku takati kana tapindawo mushopu kunda muno murume ungabva watomhanyirira shokutora chenji tumakoini. Mari yako kazvinoita kana mombe noza. Mari yako tumakoini. Ndichikuudza ndoenda kubhachita nayo. Iyo machenji waenda ndobhachita nayo mari dzevora. Wawa. Ina ndisina zvemafanidzi uziva. Vandobvunza iwe mari iyoyo. Uchidla mari upitirufu. Uta mari wakadla unotenga mombe. Kuti kutora machenji angu unenge matorere chi. Dzimwe mbiri vanoponiwa. Ndizvoujairihwa ini. Izviwi ndakasvunwa sedemba. Kudla mari yangu haunyari kudla mari yangu. Murume atori chenji. Zvakanyorwa mubhuku ripi izvo? So ndopi murume wakamboona enda kushopping nemukadzi achisorotora netumachenji tumakoini. Vana vakatozvimirira mundo idzodzo.